Iwe mwana wakashora. Izvezvi ndiwo watanga mashura wose ari kuitika. Zviri munzeve wamakomocha. Kushukura bakwadzimu. Sema kutomudawo. Shamwari, wambona gango chine zvinyama kudeso. Uya murume pavarume. Gango kuti mashezve kuita vasikana. Ndiyo here. Biramidze pamuri papo. Imi. Tere mwana wenyu. Fugamai afu makatojaira. Muri kuona misodzi iri kubuda apa. Unoswera wapa kuninga navadzimu vapo. Inini uimbai ndiri kufara kuti chisu tsvarakadenga dzemudunhu rino. Murume anotoenda takatarisa ka. Kasabu kako chengetako. Rake uimbai iri ndarigadza. Kurikita kuti mai vangu. Ndaikumbira mutonge mune mweya wekubereka. Ndaikumbira munzwiro jaya iri tsitsi. Ndinakuya kuzoita dambe nemi. Zvino saka matindoitawo sei nayo asikana. Ndabvawo kudunhu ramambotozivepi. Ndinoimbisawo kuroora ngoni. Hai mitibvireipo chiko chinosetsa imi. Sadoti shatirisa wanzwa. Kushata chi, wakashata kare. Uko. Tinokumbira urunyararo uko. Gango. Mupe shamu dzake dzinokwana. Amana bana basi bashapini Muchayavanhu Jesu. Papaita disaster panhasi ndandapa. Ndatojaira zvakaoma masikana. Handeka mumba. chatontemesa kana tsapu musoro wakanyarara. Daisondatsika ndaenda kundaiswa hapana kana information kana one. Mana totonge munhu akudanana negudo amana kana munhu akaenda kusango ngaangotaura kuti munhu anongotiza kumba pawo chienda kumba kwawo. But I think ndofana kunyatsotsvaka penalty ndinondonyatsomubvunza nenyaya iyi. Like ndinati anogona kunge ane information kari useful. Anogona kunge ane tuma links tushoma. Zvimashamwariwo zvangu zvakawo zvanisiya ndege zvinongoita Jesu. Makanaka Jesu. Baka. Nifuna kapure. Ndakanya kudzidziswa na pastor Gaga. And don't Makanaka Jesu. Munosimuza. Ruoko. amana bana basi bashapini ngachimbo. Makanaka Jesu. Shonz mobile zvocha. Setiroko. Chimdaraje ati break. Lava boy, how are you? Boys, I'm so serious about it. Yeah, just BST. Abana vumbura. Hakuna mwana mama. Nataka kukaa I'm very sorry pani chavi kana afukale kuti understand that. Ya uri friend yangu already. Mnembe mamu wedu but kanzu muzowandira yana maize.
Because I want in a plan among Trufungo of Chagagraph, and you know, by the Laura Krish. But the real often game you. What I want to my mind. As you know, one of the 5. When I think I'm good Simba, the motor 9. For motor 9, so just think Zangu 3, nearly Tompa 2 goes in Yelano Chema Chema. When I know Chema of 200, but did book. I'm not a good day. Can I not wait a packet of blood up on the Baba? I'm not going to the next side of the no go to the mind that Chinuda Zunias is useful. Nelly, Chief Waka in Inogo. I know that the Gatsons which it does on its Zungushons and Zunguchi, Doroorwa. So Takai tells young Gaga, that was together some bullshit, Tina Wheels of Grower. But that I was not as sweet, my planet Tagato Funga Matyaira Tarungas, Kutumuniano the Benadriaga. Dear who couldn't refer to you, friend, to discover when Saga, give not one out child. Right, if I put it right, when you end in Funga all along. Benadia, Dutashes on the Monaco. But in the trouble code, the sauce in ye. Diga Benadia. I'm sure, I'm telling you. MK, what about Shogango? Pepe, the Gitan that the Monaro will love no so person. Right, yeah, if I put it on that, Hey, what kind of a magic? Takunda and a magic. But don't yan time to fung and what they see, Nyasha the guys, and to know that Vakuran to Rumeri Marcumbechu. 3 imagine it up, but you know, boys, not a restaurant. Independent Rubat and Vesam not Benad to have. To restaurant, no, not a made there. But never Samurai got set on a Krish. No, was I going around? I know, I'm not so good. Is it to go batam no go to Zamna Krish? You're looking at it. Nada, but you gave us not good. Take up a past in a young girl. Let us. Other than a pastor, you find a queer over on Pastor Bumbo Kunama, for Vajim and Nicole Chapter. You got good. I took Namatra trained. You didn't undergo and I can't give him through. I was another attack in Gabanaka. Mother, I don't know. Turn out church. Pastor, you but I'm so this going to go. So, Wagonga, say, take us number this Dana pastor and young in that daughter also, but they just say. Some root to deep. I know, I was thinking boys again. Isn't Bernard well? Yeah, I know. Chika in that kind of scope, but didn't a Christian chap to what direct to talk now very glad. Oh, was one on Stone Quarter. Baba. Don't them give back when you shoot is also a doctor. But didn't give an apostle already my budget on a BP, a budget on a BP, so one was going to Jim's ago. Not reaching Pocascabua. We could do what you man took on a good try to my risks. No, Shonz. I was thinking Nelly sometimes this time I got right. She Capatin Bajo, we have to get any more which cards. Condomar Gubu, one of us and to cover up. You are good in Noma, that would be no one in the dog on a square with you. What? Noma does go with you. This is not going to with you. We've not done a life. I don't know when I'm going to do and when I get in. So I'm good. Then I was thinking a young story. A good idea. I mean, to firms are say about a big plan to one to once a Burunga say to second strategy. But that wasn't second strategy like you Uri boyfriend your wife than a Krish. Was a man a mini cheese way. Mama, did you Mama? Kiki, my daughter, I miss you so much. Oh, Sudan, I love you. Yes, how are you? I miss you, sweetheart. Come on, my daughter, come here. Hey, it's been a long time. I miss you. Wonderful people.
basa. Machinda bedza waje. Aiwa yembe wanga nchiko. Aiwa unobhadhara. Kubhadhara chiko zvinzoda ngobhadhara. Unobhadhara nandite zvomahara anoziva. Hakuna zvomahara mazuva zvomahara. Ndisitombo washa. Aiwa nai. Ati Nelly wodzoka paniwo. Amana wakudi chiko kuda. Wakapana. What? Wendo. Kuenda kupukuyo ndozvanodedzerera man. Kokutsenga unge munhu ari kuwacha akomana. Mind your own business. Kupinda mdumu makwe. Kupinda mdumu mangu kuita sei uchitaura nyaya kurude. Kana ufuna nyaya chimuziva ndipa. Nyaya nini iwe? Inyaya. Nyaya yako. Ina ndizvo tinyaya Nyasha. Kana une nyaya taura chaimbe yangu iri kwacho da. Tanchikize. Ubuda utera msikana ne unumbi yake ubuda umunza bana pade. Msikana ne numbu. Anoda ukasi makuwa. Ansikutombeda makuwa. Nyaya kazara raini rese. Kuzara raini. Hawangu ashona ndimwe kufudza ngo ndokama bebe labaya nemfeso waro. Nambo kutaurira. Uye munhu wake musuya wakamira padhoa paita sawa. Uona jino. Kuita se? Na ndizvo miedzo niyo. Kwera zvekutamba nendokukangana ndokudza. Itombo simiedzo shani. Ndizvo zvikuoneka fundzira step yemunhu ana breaker tikuiona. Noma ina ndizvo makuwa. Ndikutoiona step yako munhu. Step yangu nyangwe hati break, nyangwe kaita sei, nyangwe zvawakaudzwa, nyangwe ndiyena wakakuudza. Dzokera kuna vanhu vako ka. Unoudza kuti Nelly ka haasi kuzomira kuita zvaari kuita unga. Ende Krish ka akamitiswa nyangwe akaita sei handiti. Ndichatoziisa ma-efforts ekuti ndimuwane. Ukoona chi sha wakadzidza uri munhu anofunga iwe unokadika ka one child operator enda uchita zvokupusha. Kudzidza kwangu zviri basa rewe. Aiwa unofana kufunga semunhu akadzidza. Nema unotisekesa nenyika. Ndakadzidza ka. Iwe kuchausekwa nenyika ka. Iwe uda kuita lecture pandiri andi. Manje kana iri nhau yaKrish ka ini nditori illiterate andi anditombogone kana kunyora kana kuverenga kana kunzwa lecture akaita senyaya handinzwa. Zvawakaudzwa ndizvozvo. Kana zvakanzi Krish wacho ari kuya panapa inini ndini njayo naye panapa wanzwa. Ende iwo ndiyo unongori tete wacho ende achatogara pano. Unoona izvo zvindatobuda ndo zvandinotofambira nyaya dzekuti awanikwa wanzwa. Manje andimbode kukunyebera saka watosvika unomutsvaga Krish wako ndikusanyitowa waudzama mana dhedhe apasi paMother Teresa pana pagari mwana asiri wepano rova pasi badi uzvizive munogara kunze kwegedhi. Uneka kutonga kaunoda kundiita panapa. Ndinototonga ndibukaipedu panapa yako ndikukuwana iri papa pawaisiya iri naivedu vedu. Ndotouya nemwana asiri wepanapa makambozviona kupi izvozvo shokutoda kutotora rudhenderwa mambo mumastreets umu kuya naro panapa unoziva kuvakaimba ivo gara kunze kwegedhi nokrish wako. Maybe not madi so ko ndichiri ndakamira aswa warasike wakutosvika. Kasika shamari pane kanya katireberebe kasika timboti bwebwebe timbobwebwe mchana kawan ndakatogara uchingopinda pagedhi unotondoona so panogochwa unotondoona sharp iripo pepe sorry ndakuti pepe alright come say bobo pakachena kutana mazviti makaona mchena kudezo mwana zvikufara kaumwana kana murungodzi bura iTanzania ka Tanzania kana mabhero ndandakufa mutorasika kana ndasanotenga madhiringi ndichimirira ndamboisa kanyama kapa minoti kanoibvaire musati mafenda nenzara. Thank you very much. Kumba mwana aripo? Mwana aripo ari kwagogo. Saka nchamboita nyasitandira nemika. Kutendera kupi neiba. Amusukuremereka kumba. Sadaro kwa. Aiwa munotendera neTV unoona bhora muda kutendedzwa nemukadzi wemunhu. Vakaiva zvavara. Muchiri mukadzi wemunhu ere apasina apa. Muchiri mukadzi wemunhu ere apasina zvakatopera. Ameni mwari ndiye anoziva. Anyway vari sei baba Alisha? Zvemunhu yakashamarika. Ndinganyepa shamari. Handisi kuziva ka ameno ndimuri kuziva ka asi kugara rina kwaKrish. Krish uyu wakamitisa wenhumbu uyu. Pamwe ndokagara kandakauza kuti munhu wako yaitiriwe inoitiri uri moya ihure zveshonda ndakamupiwa naSatani. kuzoti ihure harisi ureri atori muveza ribowa
Saka vagara vese akatonoroora here kana kuti zvechihure-hure? Pamwe ndizvongoitisana kazvo. Handimi makasiyana makatiza murume. Ndingagarire marara iwayo kana ndinoba mukuru zvinoita izvozvo. Maiwa nequality yenyu haizoite kugarira marara ayo hano. Chinzwa unzwe. You deserve something better. Chinzwa unzwe bamukuru vaye vatanga. Zvakaoma. But chokadika tikutaura kuti nyaya yapenandika. Ndakangonzwa hangu kuti iko zvine zvaakudanana nekanzvadzi kaNelly. Nelly kana uchimuziya. Wamaitaura uyeyo kuti asangana nemi achikuudzai kuti murume wenyu aradanana nemusikana wangu chichi. Funga makandiudza nyaya yacho. Kamukomana kadiki kandasangana komurodzi. Ikako hanzvadzi yacho manje ndo yakudanana naye. Aizve. Asi akarongera kuti baba Alisha hanzvadzi yake. Hanzi ada kufikisa Bernard. Saka udana hanzvadzi Bernard. Akadana njani ya Nelly. Ada kufikisa Nelly Bernard. Ndapererwa mufunge ko baba Alisha vatone mweya wechi. Madhara vanenge vachidrafta. Hakuna munhu akadaro. Ari kumuvha fast. Imimi ndimi kutongoenetera zvinhu. Opportunity iripo. Opportunity ipi bamukuru mutaura nezvayo? Yamakagara nayo. Chinzwa unzwe manje hanzi opportunity. Saka kana muti opportunity muri kuti ina bamukuru. Munoti mwaranga kutorera murume wokunzira murume ombe. Zvimwe zvinhu mutoita action. Saka action yamutaura nemudonditi. Iyo ikadaro. Muri mwana mbige, ndotodzwa zvosvika tatu. Saka musi kuzonyara nebamukuru. Aiwa, ngatichimanye apa. Ini chinhu ngatichimanye ichi. Ini zvemashosho chazvo. I'm better than Bernard. Bernard uya shamwari yangu zvayo. But panyaya dzemujolo apa. Munogara makachema naBernard, honestly speaking. Saka imam namukadzi here ko rinye makapfeka indei. Mukadzi? Kana ibamukuru Iwe ndechemcheno ichi, ndechemcheno chandita mukadzi nifonere kana 12 o'clock AM ndikudara phone. Saka inobva yaiswa pachibvuno chemunari marriage. Marriage apa kana yana mwana. Amusati makuziya kazve vanhu vakachata kati chatokuchatisa katokupfekedza chete. Ndinganda kutokisa apa. Aiwa achirengere kudaro ndazvinzwa. Saka toita sei mwana, please ndipe mukana shamari. You need a shoulder to lean on, my guy. Izvo zvirumbosero vakanga uchema uri mumba izvo uku Bernard achinyanganya nenyika achinakirwa nemujolo. Ko kana ari akutuma Bernard muchida kungondiedza zve. Tarise foni yangu ndakapedza kutaura nerini. Long back. Andichataura nei. Taura nenyedze. You seem like a nice guy but zvinongoni. I am. No. Akambotamba nemuromo. Ko kana achidotso kuiti. Ndozvandiri kusesa izvozvo. Andimbokuitise bebe zvemashwashwa chacho andimbokuitise serious. You know, ndozvigarira ndega nekamwana kangu. You know, sometimes I feel like I need someone to bear with, you know. Mukadzi wenyu akaenda kupi? Takasiyana long back. If you ask Bernard andokuudza. But awachakwanisa kumubvunza. Takasiyana almost 5 years ago. So I need someone. Honestly speaking, I need someone. You know, unongochidawo munhu kutaura naye pafoni. How are you? This and that. And for me, kuti ndingononga anyone from the street usingaziva ma-characters ake, it's so difficult. Ma-character mama maziva. Ndomaziva shamari. Tane nguva tichizivana kubva uchiri naBernard kusvika masiya naBernard. Just give me a chance then you'll see. I'm going to prove myself. Inini handisingatoziva bamukuru, but you seem like a nice guy. I am. Wonderful. Yaitera ukuyesha. Just thank you for giving me a chance, you know. Ukuya chance chiko 5 minutes. Ndandati sanobhadhira ukuya tumbo celebrate ka tichidya ka huku kushora madrinks then ndozonokudropa. It's okay. You won't regret. I'm serious. I hope so. Serious. So the next thing I need you to tell me what you like, what you don't like, please. Okay, I'll tell you as we go on. Sure. Sazotifareka by the way. I want to book 5. Because Mjolo unorwarisa ka. Sazotifareka. No, that's fine. Nai ndoko nogara Nelly bana. Kwa mimi ndimani? Ini ndi friend yake. Friend ya Nelly? Nelly atambe na wasikana. What is it? Nelly atambe na wasikana. Aiwa izvo. Ari pere kana ndapo Nelly wacho. Right, kana zoe mzotongo chitagwa na Anita. Ari siri ro basa rangu riro kusira njikufudzira Nelly. So Nelly wane kutunga. I wish Krish dayanga ari panapa taidila nawo.
So I'm happy. I don't know nothing about Shama. Cheers to our new relationship. Cheers to us. Wow. So are you going to tell my husband, my ex-husband? No. I think I need to delete this number, Shama, because Shama. I don't understand. Shama. Kana madelete number, madelete friendship. Shayo shamona kuti akakusiya paruda nengomskana apa kamitira ngomskana shawo friendship wacho uzobudisha no. After all andizodi namba kuti rambere mufoni mangu yake rambere mufoni mangu ndikaiona zvizobude musha yako ndo yakutofana tonyorwa kuti be. So I just hope you make me I will try my best. But zvandingazongoda ngoziya from you, I need to know what you like, what you don't like in a relationship, so that andizoite zvinhu zvinozokuradza, you know. Andidi kurwadzisa. I know kuti wakabuda mu marriage yanga isiri healthy to you. Now you need to focus with me. I need to know what you expect from me as your boyfriend. Well, the rest you know as time goes on. I can't tell you about myself just in a day. Andita. Apende fana ngoziwa kuti unofara uri munhu anofarira chi. Do you love going out? Oh yes, do you I love do love going out. Driving around? What do you like? You know, that kind of stuff. Oh, okay, yeah. Going out maybe. Yeah. Okay. For drink-ups sometimes, but not always. Saka kumemisha unomboenda kumusha because ndoda uzomboenda kaniwe kumusha. Pane mna singende umusha ere nayi. Saka unopa kuma. Because musha namuzera namba kuziya. Unobve kumusha. Kwachiwata. Patuze duzapa. Panongoda 10 liters ega. Singeta toshika. I hope ndichazoenda nekumusha kwenyu one of the weekends. Yeah, we go. Tunotamba mabhuzi yako chimboita wakalife kumusha weekend ya. Aiwa chinobvunza. Apenyu padhuze nekwangu ndokurefu. Kwako ndekupi? Ndobva kuKaroi, Kariba Road, kuNyamakati. Maiwe, kuKaroi uko. Manje kuna varo here. Kuvillage, kunotodzi kuvillage 27. Akuna varo here. Akuna varo. Iwo unobva kwachota. Iwo wakuti kwangu kune varo inokuti unobva kwachota because nokuti uri so hot saka unobva kwachota. Chinzwa manje abankuru. Saka toto yekumuzaraba nekune mabani here. Eka ndikubondo zvinenge zviriko. Kana ndobva Karoi ndokumarani kwangu ndokumusha kwangu ya ndokumusha kwangu ya. So I think one of these weekends, maybe China next weekend, maybe we might go somewhere kana kuti kumazoe them, then you can have fun there. I'm interested. Watch jumpsuit. I'm interested. I'm going to buy me one. I can't wait to see you in shorts, you know what I mean? I'm feeling like Dani, 1 inch Dani over there. Sorry, serious, for my head. I'm going to give you all my love there. Okay. Serious. Yeah. I'm kissing my Saka iwo hapana chitombotyisa kumusha kwedu tomboenda umbononakira tosvika kare padhemu toenda kuchirundu, everything is there, muka bobobo. Kutya kureva kana kunaka kwakaita kutya kuti vari vanobva varara vakazara pamba pedu. Ndibvirei kuno wakanaka bamukuru musandiwanzire. Ndakuwanzira here atombokuwanzira shava. Ndinadhara kuya kwashamwari usacheuka. Ngoramba wagara zvakaita zviparo tsvage chivana baziva sekuti zvandichaita inini mira ndibai foni yangu ka ndicharekoda conversation yangu nayo ndozokupaunza kana uchifunga kwao ndounyepera iwe ingopritendela kuti hapana zvanga tichaitandisa. Chibaba uri sei chibaba? Wadi mira kakunditi wadiko ndepi gara pasi nemutadzi wakamira naye andoona ndagara pasi. Gara pasi. Gara dzangu uri kunetseka sei kunge mane zviri kunetseka ndiri kugadzira zvinhu pana kugaza chichandisiri kuziya nini. Saka movements angu yese kuti taura namai Alisha ndingabva ndakuudza ndatumana wapa ndakati yemugare pasi andotenge apa una munhu asiya drink ndakudzidzisa kuti chichiri kunetsa. But at least kana uri kugadzirisa inini ndakasvika kapa anofanira kuratidza kuti uri kugadzirisa nezvangu anofanira kukomplain. Pamwe achiri nekapain, pamwe achiri nebitterness. Mfesi we ndakambokubvunza mfesi wewe. Hauna zvauri kuita mfesi.
watangawo futi nayo mama zvipo zvanenge tapana chandikumboita nditotira kutogadzira zvinhu zvako wotoda kutondiblema futi pano kuti utonditi chibaba thank you chiko nayo mama saka ndataura naye shamari munhu utaura naye munhu shamari munhu ari kuti anogona kuzodzoka kumba kuzogara niyo kumba but for now anenge achitoda kutoti iwewe amboziva kuti wachinja here maitiro ako emabhebhebhebhe wanga wachiita akanzi wachinja here haasati akubhiliva kuti wachinja here manje ndo zviri kunetsana saka ndachitomutipira kuti benard achinja benard amonapo ndotaura naye every day ari kuda something like that but mabhebhe uri kuisa mabhebhe akawanda because ari kuziva about Krish tiyega wanoziva that girl for a pregnant iwe uda kuzama kuti chiyapa saka kuti wewe anda kumudza trusted wewe anda kumbomudza wewe aiwa usangobata kazvinhu yamwe pano kuti tati hasha mandotogadzira nyaya dzako mani ndosaka chizokusiya iwo chiwo apa tanovhuma manje anovhuma mabhebhera kutovhuma serious iwo make sure togadzira zvakuti nanti please ja kumba wagadzisika but iwe face yako handisi kukutrust tozvagara iri face yangu chiko nayo pesa tiringesiyona madhamu uchaziya kumukisa rombo munzwire kava ndoranga chidwa kadai bari hata uchazivukisa mugadziri bhokisa akapavukira madhamu saka wagadzisa mota yabo mota yabhodwa baba saka kuti madhiri ari kufamba icho tiri kugadzisa shamari mai manje unenge wakutora wakutowa chiro ugara wagadzira musoro ugiro zvakanana madhamu ari kuuya shut papaita disaster panhasi ndabatwa at least ndarekodha mameseji maaudio ndoratidza chibhebhe changu icha pese achaluma pazvito apa ndindotoluma cheda bhebhe rato rangu akutonaka nebhodhoro chero saka mukoma nyaya yandatsanangura ndozvozvo zvakaitika kuti mwana anongonzi ashayikwa pamba panapa mai vacho votorana neshamwari dzavo hamene ndanani wakaenda nawo kuri kunzi mwana akatizira anga ane nhumbu votorana voenda inini satete hapana chandikuziva munini wako hana chari kuziva saka ina handichaziva kuti zvo zvacho vari kumbozvifambisawo sei panapa ndonyaya ndachiti timbonyatsokuonesana kuti zviri kufamba sei pamba panapa yezoka mauya nemashoko anobata moyo maita henyu atete nekundizivisa zvinhu zvakawanzika zvandanga ndisingaziva naye vanangu ndakatadza here pakuurayira kwandakakutemesa inga ndakakukudzai ndikakwendisai kuchikoro ndikakukotorai ndikaenda nemukereke inga maidzidza wangu I took you to the IYF youth programs tichiti munodzidza you asked for everything from me as your father I provided kasi vanhu vese makuona unge nini ndine mhosva Krish ndiye akamitiswa kwete inini handi muri kuona unge ndiri pano wani muri kuona zvose hapana vana venyu havana kana unhu vese vakatongofanana handizive kuti zviri kumbofamba sei pamba panapa kana mai vacho chaivo havagoni kudzisa vana zvinhu chaizvo imi muri munhu wamufundisi asi ndikutoona nge munotodzikisirwa namai vava zvinombofamba sei chaizvo vanhu panombava panotirwa mahumbwe chaivo ukasvika pana umoreswe ukasvika pana ubikirwa natizvo changosvika mangondoona ndichingosvika kudai mambonana bupuwa kana mvura yekumwa chaivo ndozvavanoita vanhu vari pano asi chimbori chii chaizvo unenge maringatii here tete atete madziona nyaya dziri pano ndo nyaya dzandaigara ndichikuudzai paya ndichiti munofanira kuti mumbouye mugare pasi nevazukuru vavo iwe neunhu wakawada kutirakidza pano unomboziva kuti ava ndatete vako here iyi ndiyo hanzvadzi yangu chaive ndo vandinototi tsika nditsike nayo manje munhu wada kutirakidza hakuna kwaunenda unomboziva inonzi stress ucharangarira here naiwe uchindikudza kuti ndo zvaweko kwamazuva ano ndisanyanye kushungurudza vana nekuti ndo zvaweko mazuva ano saka ndezvipi manjezvi uchindikudza kana nemukadzi wangu ndezvipi manjezvi tagara nchizviona vakangwarisa mai avo vanokutonga ibhudzi taimbonyarira paipa tachiri vanovadika chingokutyawo chingoti muri vanhu vakuru but izvi zvazonyanya muri kudhairirwa pamba panapa panombotora action izvino munofambira kupi kana ndimi haiwa torai action amai aingwaonekwa zvikuitwa navavo mwana asina kudzoka panapa iwe mukadzi wega wauda kufarisa pamusha pano
Chimbori kudza mbori chiko pamusha pano. Ndagara ndazoona kuti kudaonyanya kukura musoro. Dede musadaro mama imi. Iwe nyarara. Budamu. Get out. Atete. Mwana wangu anofanira kurara apinda mumba mangu muno munhasi. Akasapinda mumba muno munhasi, iye ari kubuda muno nevana vake. Anotopa buda chete. Tiskel. Sugai mzuku. Makadini sako. Tiri makari kwa mzuku. Tiri po. Upandira kurasika ndadirect kondopana gramskana nonzi Krish. Ongo. Ndiri shamwari yake nachikumburuka kumuona. Kuri sei kwa mabva? Kwatabva kuchena mheno pana paparisei. Aiwa patsvene. Ndotenda. Krish mbaumo. Krish we. Sekuru. Uda panze shamari yako yakushanyira. Changopindura nyemba ndouya. Uchikasika. Krish. Akakari kukura saka wakauya kuno kukatadza undiudza chokwadi. Asi handisisiri friend yako. Usadaro napa everyone is looking for you unomboziya. Saka ndokugara kuno kuna iwe. Ndiko. Apa kunoita kufunga kunotyisa neiwe. Ndatojaire zvakaoma masikana. Handeka mumba. Yes. Kuri bo handizoda zvekugarisa. Pinda uko munopeka mabhegi ako ndikudzokera newe nhasi. Ungagare kuno kunotyisa kwakadai so chojisiya magetsi. Kune magetsi kunoko. Iwe weka be serious. Enda utonowadza sekuru wako utibva watopeka mabhegi ako ndikutodzokera newe nhasi. Zvikwandabva kure iwe. Ndaspenda mari yakawanda kuya kunoko. Izvo zvinhu ndatoneta nekugara mubhazi. Aiwa, be serious. Enda unopeka mabhegi. Kundifunira kwakatita nezvino ndakavhunduka unomboziya. Because everyone akutofunga kuti pamwe wakafa. Kune bhodhi yakatombonoka yemunhu anga akafa then ndobva tatombonotarisa ndokuona kuti hausiriwe. Ndakatovhunduka zvekuti izvozvi hapana kana wandaudza kuti ndauya kunoko. Izvo ana momuzikomba havasi kana mbotozviziva. Ndangototsvaga mari kwakutopinda murodhi kwakuuya izvizvi. Ndakatokwereta foni asikana ndikati ndikuudze zviri kuno. Ndizvo zvizvo uri kuona izvi. Wakashinga sha. Kwaiva sekuru wakava ndisekuru verudzi inewe. Asi yamai kure kani. Watadza kuudza chero ana momuzi kuti ndokwauri kunoko. Nyaya isinitamba nayo inyaya hombe vanonzwisisa sekuru. Zvawaitadza kuudza chero mai vako uye uzoudza sekuru inda wakava trust munhu wechirume this century iwewe ka chazviri serious handiti. At least beta ndamuwana zvangu. Kwacho